Kunai sekuru. Sei varume isusu tichikurumidza kufa isusu. Tirarame makore akawanda panyika panapa. Inda. Unoziva musekuru, stress yatinayo everyday hazvina kumira zvakanaka. Kuita murume asi mafanizi musekuru wangu. But varipo wani vaya vanofara vaya. Vanodhiraivha zvimota zvinodhura zvimoda zvihombezve. Kwai kungofara kuvanhu kwakaya. But number one, vakadzi vatinogara navo, vanoshungurudza zvakanyanya baba. Vakadzi mawani. 2, murume wese anoda kuita mari wangu. Chero ukaona kana benzi rechirume chaichairo, pariri pese rinenge chitoplana wangu kuita mari. Kuva murume asi mafanizi. Asi zvinozongoramba chete. But munhu ese ane plan. Imagine kuva baba wemba iwawo. Mabills ndiwo anobhadhara, maschool fees ndiwo anobhadhara, chikafu ndiwo anotenga, hembe ndiwo anotenga. Ndosaka uchiona vamwe vana baba vachizongoita boots 1 chete. Isusu varume tinozorora kufunga kuti afa. Ndopaunofonerwa hako negirlfriend paya. Chinzi data rangu rapera. Manews angu achikoka. Imi, muchiri kuita izvozvo? Semagirlfriends? Baba mane Vachikurumidza, baba mane Vachikurumidza, baba mane Vachikurumidza, baba mane Vachikurumidza. Naga birwa, it's an naga chema,